pedzisira. Uyezve kuti ndingotsinhira zvinotikoshera kuti patinojusa matokeni edu tigone kutarisisa kuti communication yedu yemita yakamira sei. Dzimweni dzenguva tinowana maera nekuda kwekuti network haina kumira zvakanaka, chiunit chedu ichi hachisi kucommunicate zvakanaka nemita yedu. Saka tinokurudzirwa zvakare kuti tinyatsomeka sure kuti network yedu yakamira zvakanaka, chiunit chedu chiri kucommunicate nemita mune zvakanaka. Chirongwa chedu chakatotanga kubva nezuro, vanhu vakatotenga magetsi, vachibva nezuro vatenga nhasi, vakutoona mamita matokeni matatu achiuya ari patokeni ravo. Saka izvozvi mukatoenda kunotenga magetsi, muchaona kuti mita yenyu ichakupai matokeni matatu amunofanira kuenta kuti mugo upgrade mita yenyu. 1837 1889 8818 4943 7512. Saizvozvi pabuda confirmation message yechipiri inoratidza iyo kuti upgrade yedu yaitika. Zvekuti izvezvi kana takucheka kuti 873 tichaona kuti version yedu inenge yachinja kureva kuti mita yedu yaupgrade.